zviya zvinositaura kuti to end in tears ndo zvaitika. Janelle Chimunda naMaititi varambana mushure mekunge Bruno aita makuwa akarekoda phone call yaakaita naJanelle ndokuitumira kuna Maititi. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Janelle aitaura naBruno achimuudza kuti furniture iri bedroom make akaipiwa naMofela wekwa Madam Bose mazuva avaita furniture business ravo. Ndokubva ataura akati Maititi vanoda kutitonga uye vanoda kuti kana watamba navo usave loyal to any other friend. Ataura zvakare ndokuti Maititi ava vanoda kutongera makampani avanoshanda navo kuti asashande zvakare nemamwe macelebrity. So Janelle wanga achiti aiwa isusu taneta naMaititi vaitaura naBruno, asi paconversation yese Bruno aingoti aiwa. Izvi akazviita ane intention yekurekoda Janelle. Uyo haana kutomborealize kuti munhu sei asingandipinduri zvine musoro achikoti aiwa. So Maititi vakabva vangosendera Janelle message mushure mekunge vapiwa audio yacho ndobva vati never a day have I come to ask you to fight my fights. So zvekuudza Bruno kuti akure asiyane neni ndokudii. Itai yamunoita ikoko. I'm sure you see kuti if you don't look for me, I don't look for you. Enda kwaunoda, support waunoda. Nobody has ever told you to support me or fight for me. You do with your own will and heart. I'm kindly asking you to leave me alone, as I don't even talk to you unless you come to my inbox. Hapana anokuitisa, unongozviitisa wega. Kindly leave me alone in your issues. I'm an alpha female. Ndosaka ndichiudza vanhu kuti I don't have friends. Kurevera vanhu vakaita sewe vanonyembera kundisekera papublic wondinyeya in private. Bruno recorded your whole phone call. What were you even trying to force him to do? Some people don't care about the future. They care about the people who helped them to be who they are. Ndo mashoko aMaititi vari kuti Bruno ari loyal kwavari because vakamuburitsa mumadhaka asati ambova nemakastoma vakaita kuti business rake rikure vachimuadvertisera. So haambofi akasiyana naMaititi. Janelle ati iye vedweka Leo angosvotwa cause ndamuudza furniture iri bedroom mangu was done naMofela Square imhosva here. Jemimbi yandiparira nhasi and it's true ndandisati ndakumuziva. Mofu did that furniture for me. Sorry Jemimbi chifumuro zvine chirevo. I remember I told you 2025 I'm different. You fall perfectly in my trap. Well done Madzibaba. Janelle ari kuti anga agara achida kutsvaka kuti nyaya dzimwe dzinosimbobuda kuna Maititi dzinenge dzichibva nekupi, asi zviri kuratidza kuti dziri kubuda neikoko kuna Madzibaba. Madzibaba murume rudziko tomusoneresera pitikoti namalesi here. Munhurume anoda makuhwa zvakadaro zvakaoma. So vamwe vari kuti Mura taneta, you make enough money to be able to pay 1.6. Please give that thing. Talking about lawyers and stuff, mupei mari yake, hatida necessary drama, mupei muroi uya. Maititi vakati aiwa zvendokumupa mari yechiye, mari yake yeraundi yanga yasara kwandiri. She came and said, I want you to do adverts for people, which I will give you. I even sent a red card and was still waiting for the adverts. Every time akabatwa nenyaya anotanga kutaura zvemari. Ndotika malawyer hereni, ngaatoenda through lawyers, zvitori bo. And before we pay we'll show the lawyers what she proposed herself. November exactly she said, I want you to do adverts. Nyaya haisi yemari ndeyekubatwa guwa. Wozotya kutaura mari because I told you to stay away from me. So pane chat iri pakati paJanelle akanyora akati ndokumbira kupostwa it's my day today. Janelle at 38. Mama ndobva ati kune party here waraitega ndikuposte ndobva ati I'm planning something. Following day Sunday 24 November. Mami ndi Janelle uyo was thinking since you have settled now muchipedzesawo kamari kaya ndotsvaga vanoda advert tichisubtracta that is kana musina keche. Ndobva ati alright Janelle no problem. Ndobva vamutumirawo inonzi chi card. So Maititi hapana chakaipa chavakaita, vakatomutumira card remarates avo kukanzi aiwa inini I cannot pay you in cash ka I will pay you in kind. Iye musikana angagara ari atozvisuggestera kuti Maititi since ndandichazouya ndichikumbira maadverts chibva imangondiitira nemari yagara iri kwamuri. It was a good deal, asi amene kuti zvazochinja papi. So zvinzwirei guys, conversation between Bruno na Janelle tozo continue neanalysis yedu.
Muvela wakauya ndiyo mbuna achidhilivhara property bedroom mangu yese. Hatasati akuzivana. Iwo tandava kutobvunza kuna Bruno chandikona. Saka at the end of the day, you cannot say tandivirana nhingi panyaya dzezvakasema upaita tandivirana nokefamily but kefamily yakamusupport. Ndizvozvo. And mukadzi wacho always say kuti dondifoka mapaipi. Iwo Bruno kana usinochikanana chocolate. Chocolate kana chatenga 100 bets unomunyimire due the reason. Handina need yekumunyima. Because mwana wedu adaenda kuchikoro. Ada kudya. Mukadzi ada kudya. Mukadzi ada kudya. Iwo unoda kupfeka, unoda kutenga stock. Saka unomunyimire. How long are we going to fight a fight bomb? Ndoto hatuwezi sometimes kana chimetana na ina diputie life. Because mafighter has mafighter. Mnyebe. Aiwa mnyebe. Ende muupenyu unoka. Ndozirwa vanhu vekuti zoni vanotiyambusa. Svika pasei. Levo yavari yakuti kana ukandikuteke. Inendo navhunduka pandakazonzwa kuti ndichibva history yekuti maitombowirikana muchiita sei unozoti vision yandirandekuti. Ndakabva vision ndezvakatangokanyadza kuna vajoyaya. Ndakabva vision rekuti kuna hakanasasa dineva ndakanasasa naye. Zviro ndakakoiwa nekuadvertaizirewa ndakanasasa titi. Kati what? Ndakakukanda Bruno pasebasi. Usino akazoega chati Bruno ndakabva kure tikere ndakashambisika Bruno ndakati ndaimaza mama. Kuti waimbotakakaranya zuro po here. Pakaipa. Saka ndakaparira zvawakaita zvekupanya is good for your brand. Ende zvinokukoneka nevamwe vanhu vahope vebusiness rako. Aiwa munyebe. Takazonaya kundipasa ndechiri kuti zvoti J Glow company yake kuti yana advertisera yakabva yachimhanya. Yabva yachimhanya futi. Kati sinasi company yakasipa yakabva yachitora chimundi chekusupply mota. Nawanaya Bruno. Aiwa. Pakaipa iri bosi swangu. Isusu tinongoramba tichingoenda nelife tichikono zviri kuenda nekuti. Mwana achingotibasira. Zvingonozvamira sei? Zvingonozvamira sei? Zvikuru munhu wese andakura. Anofana kuita mari umwe achidonha pasi chete. Chokwadi ichocho hamunyebe. Tichivasapota ndimomzi wedu vakatisimudzira. But pavanoitawo zvinohondo zvavo dzatinoda kwaningirwa paitiwa maapplication kuti isusu tichinotokurira usahu. Aiwa ndiri kuibata point yamutaura njodzi. Iri kuongoma. Thank you. Mangozinzwira ndo conversation yakaitika between Bruno na Janelle. Asi Janelle hana kuchibata sei kuti munhu aringoti aiwa pakaipa sisi chino akataura zvei top snatch, akataura nyaya yekunyati family, akati Bruno anofanira kuzvimirira asarambe achingova muhembe dzamaititi. Asi aiwa mupostori akati bodo ndichakuratidzai zvekusowe rangu. Aiwa akamanyawa nenyaya yacho akanoiti dzveyese kuna maitete. But anyway kana tazogara Felicitas haatodi hake zvokubhadhara zvikwereti manetizens ari kutaura kudaro. She owes anyone and everyone in a circle. Ndofunga nganga dzaanoenda anopiwa mishonga yekudzimaidza vanhu chete kuti vamude plus kuburitsa mari. Zvikitinyana unoona kuti kudzungaidzwa kwega kungoti havo zvinhu zvemushonga pane pazvinovhumuka chete. Come on Cat family, kusvika rini ko muchingoti everyone else is wrong, iye ndiye ega ari right? Ndoona kunge Janelle aitoedzawo kuti awanewo panoshanda mari yake since atoona kuti mari iyi haisi kudzoka. Pati muri kuti imi mari yese yaakatoenderana nepost 1 yebirthday. Guys, maititi vasazodaro. So saka munhu akakumbira kupostwa 1 picture yebirthday kopostwa kunze happy birthday yotonzi 1.6. Kusvika pakuvengana nevanhu vari close to ye nenyaya yekusada kudzora mari. Apa she says she has money. Busy building imba nemari dzevanhu. Kamchacha things will catch up with you. If you continue at the rate you are going, you will rot in jail. Kozoitawo ivava vana madzibaba vanenge vachingopesvedzera zvinhu zvisina basa nokuti kwai munhu akambondi advertisera.
Asi paushamwari hwedu tinofanira kuziva kuti mama conversation hasi ekuti uite complete cycle wawa nyaya uku oidzosera kune umwe guys, it is not necessary. Unenge uchida kudiwa uri wega here. Bruno munhurume ndi businessman, zvimwe zvinhu anofanira kungozvitora zvongoperera moyo make okontinya. Nyaya yakanyatsa kumurwadza ndeyekuti furniture yakabva kwaMofela. Kwaiva naMofela naMadam Boss vanobva vakuvengwa zvokusvika pamalevels ekuti havafaniri kana kutopa umwe mwana furniture. Chiko wedway, but Jineo akambonyora kare kumasuroko akati ini ndinotodanana namaititi zvokudaro. Pane vakarwadzwa kundiona ndina mami yesterday, sorry but chinzwaka I chose this woman from 2017 nanhasi ndichiri kumuda, and my problem ndoda munhu nemoyo wese kwete zvenhema zvekutodaro. Those close to me vanozviziva. I hear this inborn me ichitotaura kuti this is unfortunate ende zviri muropa. Felicitas, kana wakanditarisa ndichakuda kusvika Jesu wauya. Ndomuda kupfuura my boyfriend titende. So zvinhu zvakaitika ende internet haisi kuzvikangamwa kuti Jineo ndiwe waitaura kuti mai ava unovada nemoyo wese. Ko zvakazoenda kupi? Yezu wakuya wakunyeya una Bruno. Guys, so ndo nyaya iri muma streets. Jineo yangonzi Jineo maititi vazodai Bruno, aiwa ndo nyaya yacho iyoyi kuti Jineo akanyeya na Bruno ndokutora audio ndokuidzosera kuna maititi. But was it necessary naye madzibaba kuti mutore nyaya yamuri kutaurigwa in confidence moidzosera kumuridzi wayo? Intention yenyu ndeye kuti zviite sei? Kuti maititi vavenge Jineo vade imimi zvakanyanya? Remember guys, as friends, umwe noumwe ane role yaanoplaya mulife yeumwe. Hapana panozonzi kwai inini ndazovida uyo ndikarega uyo. Aiwa guys, hazvidaro. But anyway, mukomana akatodaro. Vamwe vangu vachibvunza kuti Bruno munhu ari straight here, sei achinyanya kuda kupinda nyaya dzevakadzi? Ende musakangama kuti maititi vakazombotaura vakati nyati family haina direction, ngavauye kuno ndovatsvagire mabasa chino. Then Bruno wakangomanya ukanendesa furniture kuya, chero iye chaiye ato retraitor. Aifanirawo kumira neCat family naCat mother achivasapota kuti chokwadi nyati family haina direction. But pakangoona kuti paita mari, Bruno akabva angomanya ndokundosupplya kuya. GI Glow yakangondosupplyawo sezvo Top Snatchwo yakangona. Vanhu vese vaishanda namaititi vakangoenda kunyati family. Handione kunge pane chinhu chakaipa, asi Bruno munhu anoda dzvene zvakanyanyisa guys. Pakaipa. Do leave your comments on what you think about nyaya yedu yatiinayo.